Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo mutasa. Zvese ndezvokwadi. Zvese zvandichataura ngezvechokwadi. Saka pachabatwa nemunhu. Pachabatwa nemunhu. Mwari aribatsirawo. Mwari aribatsirawo. Pamusoro ichangamire mambo mutasa. Pamusoro idare ramambo mutasa. Nyaya yangu yandauyawo nayo pano haisi nyaya ita pamberi pedare renyu. Inyaya yatakambouya nayo pamberi pedare renyu muna February gore rapera. Mukatibatsirawo iri nyaya yanga ndasungiswa murekwa Kizeri aiwa baba wangu asungiswa nemurekwa Aaron Sauramba pamusoro pengozi yakabuda ichiti Aaron Sauramba wakandiuraya akandikanda muna Chiyodzani mutsamba. Asi ivo tawirirana mweya wabuda uchitaura zvese wakati ngatiende timirirei muna musa 8 January akati timirirei tiende kumbotsvaga mari kumabasa. Kupera kwaFebruary toenda kuChipinge kuperekedza ngozi. Pakati ipapo February asati apera ndoko wakabva waenda kotsvaga kwaGwazai nekuti ngozi yakataura kuti yakazi ndimapipi Gwazai aishanda pamba pawo kuma-70s kuma-76 78 ikoko. Wakaenda kwaGwazai kwamwoyo shumba wakati ndoko aibva mapipi Gwazai wakatsanangura muno pamapepa awo. Asi ngozi yakadini wakabva wazouya kuno koumangarira kuti ndo zvakuno isi tiri kutarisa kuti takuenda kuChipinge koperekedza ngozi wachibva wauya kuno. Ngozi yakanga yataura futi pazuva rekupedzisira remusi 8 January iyoyo yakati yaibuda pamuzukuru wangu mwana yehanzvadzi yangu yakashaika ikati handichadi kubuda pane muzukuru uyu pane mwana uyu ndakubuda mumba mavo kusvika ndiende koripwa nendichibudira pane mwana wavo musikana mukuru achibva yati ndo pandakubudira. Asi yakabva kuti wakabva wangoita zvawakaita tauya kuno tazoya kuno kudare renyu Changamire ndoko makazoti wakauya nemapepa wakawerenga zvese vachitaura zvawakataura pamusoro pemapepa. Mukazoti wakazokumbira kuti tikukumbira kuti tidini mutisunungure Changamire noti matichenese. Changamire mukataura kuti aiwa ndisandamuchenesa ndichatanga ndamupa munhu wangu avheneke kuti ngozi ngezvechokwadi here kana kuti haisi yechokwadi ndochizopa mutombo. Saka takazouya tikazopuhwa chiremba wamukotsanjera asi takazoona musi wa23 March gore rakapera. Musi wa23 March anova James Sauramba anova ndiye baba kune imba yekwaAaron Sauramba iyoyo pakaurawa mumwe mushandi anga asisipa anga adzoka kubasa anoti anoshanda ndakangozwa kuti South Africa ndini chokwadi. Pakamira munin'ina wake anozi Aaron ndiye akamira sababa. Saka James anga asipo panyaya padare rawamukotsanjera. Taita dare panze apo musi wa23 March wamukotsanjera wakabudisa ngozi iyoyo. Wabudisa ngozi iyoyo ngozi yakazitaura zvese zvakaitika zvawakataura nemaurayirwo wakaita. Ngozi ikataura zvayakangotaura pamatare ekutanga nemubatsira anga aripo wakatibatsira pekutanga ibudisa ngozi. Ikataura kuti Aaron Sauramba wakandiuraya akandikanda mutsanga kuna Chiyodzani. Wakati makati henyu kundidzinga kuti enda kumba kwako ndikadini ndida ndakaenda. Ikabvunza kuti ishe anga ari padare matare angu ekutanga atakaita kumusha kana madzisabhuku ari pano here ndakataura kuti ndiri wekupi. Pakanga pasina ishe pakanga pasina sabhuku mukoi pampaina sabhuku Nyatsanza. Sabhuku Nyatsanza tikati ndini mamuripo wanga wane chikunze kwezvishoma. Tikati pindura zviri kubvunzwa zvisabhuku Nyatsanza. Sabhuku Nyatsanza akati munhu akataura ndiri wekuChipinge uyu ndiendesei kumba kwangu. Zvikazi kuonda kuchibvunza iwo mhuri yekwaAaroni wakamutoendai pamwoyo shumba ndiani kwaGwazayo pamwoyo shumba havana kutaura. Asi pamapepa akawerengwa naJames Sauramba musi wekutanga padare renyu remakazotipa munhu akataura kuti ini ndini takatuma takagara pasi semhuri tikatuma musikana Rosemary naTanyaradzwa kuti endai pamwoyo shumba. Asi vana Rosi vacho naTanyaradzwa vacho vanga varipo pamusi wamukotsanjera havana kugona kuti vapindure. Ndochitsva chakataurwa basi kusiyana nematare kumashure chakabvunzwa nevamukotsanjera nengozi pane zvayakanga yataura mashure nekuzotaura kuti aiwa vanhu ava vane utsinye nekuti ndakanga ndakubuda pane musikana wavo mukuru asi wakaenda wakamutemeresa nyora havana vakapikisa. Saka wamukotsanjera wakazobvunza pakutanga vasati vasvika iko wamukotsanjera wakambobvunza kuti wakabvunza iye Aaron takangoti chingogara pasi achibva wabvunza ko iwe wakatsamwei Aaron sazita wababa. Zvikazi wakatsamwei kweyoyo mudare mangu ruzi wakatsamwa kai zvikazi handina kutsamwa. Zvikazi mudare mangu ruzi wakatsamwa zvikazi handina kutsamwa. Vanyarara wabva achitaure ngozi isati yabuda aibva ambotaura zvimwe zvaakambotaura hava achingotaura achitaura zvemudzinza zvimwe zvacho. Asi akazosvika pekuti imi mai vari kumashure uko kureva hanzvadzi yavo vomasore maJames Mati angari
muri yenyu iri kupi? Zvikazi iri kuHarare. Zvikazi hana yenyu iri kuRowe. Zvikazi hana yangu haisi kuRowe. Zvikazi ati hana yenyu iri kuRowe. Zvikazi hana yangu maybe BP maBP ya. Zvikazi nawo mukotsa njera aiwa hakuna maBP akadaro. Saka ngozi yazobuda yakataura kuti Aroni sauramba wakandiuraya yakandikanda mutsanga muna chiyodzana. Zvikazi nawo mukotsa njera Aroni ndiani? Iwava wanga wabvunzwa ukati ndibaba wedu. Zvikazi nawo mukotsa njera sei ndatanga kubata futi mbameni? Kumwe kungwarisa uku, kumwe kungwarisa baramba achidzokerera. Saka takazoti wakazotaura wamukotsa njera ikataura zvese kuti ndizvo zvandikuda kuti ndiende kumba kwangu. Asi vanhu vari kuda kuramba vachinditsika-tsika, vari kuita utsi hwekuti ndisande kuda kusaida kwandikondiri. Saka wamukotsa njera wakazoti ai nyaya yenyu inini chiendai kupi? Endai kuna secretary. Mopihwe chii? Macharges, mari dzinodiwa pakuti tiende kuChipinge. Asi tikaenda kuChipinge tikashaya pamba pemunhu ine ngozi iyi, tichauya futi paground totanga futi todzoka futi kuChipinge kusvika tapaona pamba pake. Ticharamba tichidini? Tichienda tichidzoka tichienda tichidzoka. Munhu ngada kuti aende kumba kwake. Saka takaenda tikandopiwa macharges acho emari andingadzitaura hangu zvakataurwa dzinodiwa ndani dzamukotsa njera dzekuenda kuChipinge. Asi vakataura kuti dare iri wamukotsa njera vakati dare iri rikapikiswa rikaona unopikisa dare randaita panapa nhasi ndicharidzokerera pana manhara ndinoridzokerera pano dare panopamangu. Zvinhu zviri mumabirisi zvinhu zvina wamukotsa njera pari. Takazoti taenda takasvika tikamira muna machi takazosanganawo netsaona yemuzukuru anga ari kuCape Town anga ine 24 years akakidhinepa. Akabva angotsakatika tikazomuona kubva muna April akazooneka atoshata muna July mwana yehanzvadzi yangu mudumbu rimwe chete. Saka pakazoitwa process yemaDNA yekuda kuzoona ndiye rekudini nekuzodini nekuzoprovwa kuti ndiye. Takanonoka tiuye kuno. Asi ava hawana chavakaita. Macharges atapiwa asi hawana kana kusokora vakauya rekuti takuenda here mberi kuChipinge kuya kotsvaga kwakataurwa ndiwamukotsa njera kana kuti hatisi kuenda kwakataurwa nengozi infect. Wakabva waramba wakadaro. Tamuna September ndipo ndakazoona kuti hapana kwatiri kuenda. Isusu tisine matambudziko. Tine vanhu vakafamba wairi zuva rimwe chete babana wakafamba mwedzi umwe chete. Musikana Cape Town akafa musi wa6 June gore rapera. Baba akafa musi wa21 June. Musikana wibva musi wa18. 3 days after baba vafa vaugwa musi wa24. Ngozi ndoba yakatanga kutaura mashure tiri kuwanubidza baba. Saka hawana chavakataura chekuratidza kuti toda kuenda kumberi here kana kuti hakuna. Takaona kuti ini takaremerwa kumba kune mukomana ari kurwara nepfungwa. Asi isusu tiri kunetseka. Ngozi yakataura futi tiri kumatare ekutsonzo ikataura kuti mwana ari kurwara nepfungwa kumba kwenyu ndini ndinomudaro handiti ane 9 years tokapinda mugore rechi10 tikasvika October akusvika 10 years. Ikati mwana ndini ndiri kumurwarisa asi kuti aite right ngamutange kumaenda kumba kwangu. Ava waenda kumba kwangu nedzinza rese koriripa. Ndikaibvunza Ngozi kuti iwe uri kutaura kuti iwe mapipigwazai uri kutaura kuti urikuda kunzwi kuti vatange waripa uri kureva kuti wakanga wapedza kuripa here? Ndikazi aiwa. Ndikamuti wange wapedza kuripa wanomuitira utsi wakaenda kobvisa matenda nda ndobva ndabva pane mwana iyeni. Saka izvozvi patinenge tiri unogona kutanga kutaura kubva kuma6 dzemanheru kusvika kana kuma2 AM asina kuzorora. Harari haitise dzimwe nguva unorova vanhu. Saka ini samukundinda mukoma wacho ndinadira sabata ndakaona kuti ndikaregera ndakadai uchasvika pakuwadza munhu nokuti dzimwe nguva dzanotomboita hasha rova kana vanhu vekunze kozorova munhu wofa yaimwe ngozi kwatiri. Kana iye wacho akafa aikatakura mweya uyu handiti unouya koita zvengozi kwetiri kuti hama dzangu imi mamuri wapenyu makandiregerera. Saka ndopatakazouya kuno ndikazoona September hapana chaitika. Ndikauya kuno ndikada kuti tiite feedback. Ndakauya iri kuda kuti iite feedback kuna mama. Asi pandakasvika kuno patakazoona zuva ratakazopiwa mukana musi wa13 September tichingopinda tichida kunyoresa wasikana wepaAroni wacho tanyaradzwa akabva atanga kuti tiri kuda kunyoresa akatanga tida kutanga kuziva kuti wakatidaidza kuno wacho ndiani. Asi sabva kunyatsanza ndianga akawafonera kuti muri kudiwa kwamama. Ndikati tinoda kuziva wekudarira mambo wakatidaidza kuno. Tikati aiwa nyaya iripo tida kupa feedback. Sabhuku ndiye wakamudaidza. Saka mutazamaziva nekuno kwacho wakatifonera sabhuku wedu. Tikati tida kuziva wakafonera sabhuku wacho kuti tiuye kuno nekuti hazvisi. Tikati aiwa alright tobva tangonetsana paya ikazi haitonyorwa ende zveshe yakatadza kubhuka patataona tingadisturba matare angada kuitwa nenyaya isu chatobuda baba. Saka ndo patakazobatsirwa patakazonga tine mupurisa vamambo wakati Chimbadzo avo vakagara upangu
ndotakasvika ukatanga kuti atenda. Wakabvunza kuti koma minutes pakanyorwa maminutes here kwamakaitira kumba kwenyu paifanira pane mupurisa wamama. Tikati aiwa mupurisa akanga ariko takakaitira panza paiwa namukoma Everson ndiwo wakatora maminutes. Wakati maminutes ngadini ndaeza kabuda pana mukosanisikira ndasiya kumba. Saka mukoma Edwin wakazoti ane muri kunetsana pamusoro penyaya yezvakabuda pana mukotsanjera. Madii kupiwa zviri umwe munhu kana tomupa umwe munhu wakutoda kuedza kubatsira. Tomupa umwe munhu wekuti amubudisire futi tozwa kuti anobuda nezvimwe chete here kana kuti zvamuti zvakabuda pamubatiro kutanga nezvakabuda pana mukotsanjera zvamuti zvakafanana. Wachabudawo nezvimwe chete here kana zvisina tomuenda futi pane umwe. Tikati inini ndibva ndatoti alright tinoenda asi toda kutanga tazwa kuti zvakabuda pana mukotsanjera zvabudiswa pamberi pamama nekuti takapuwa wamukotsanjera takapuwa ndimama. Tikaenda kune uyu tikaonetsana ungatipa umwe munhu zvakanaka handiti hamuna kukanganisa zvakanaka asi tikaonetsana tinotodza kuwirira neko tinozouya kuna ani taita kuna sekunozi taenda kusupreme court tapuwa mutongo nesupreme court touya todzoka kuna kuvillage court tikazotadza kuwirira ndichadzoka zvere kusupreme court takashora mutongo wakati. Saka ngatipotange tabuda neizvi tozoona kuenda mberi. Ipapo ndakandafamba ndisina foni yanga isina moto ndandandoisiya kumba. Ndakabudisa mari yangu tauya takagara apa tamira apa tagara apa navachimbadzwa wacho wauya varoda kuzwa secretary zvakafamba wasei muri reserve dari secretary akangoti zvikasi chingouya papo ndakati foni kwakata mukotsanjera anongotaura kudaro musikana mukuru Agnes mai Machingura wakabva atanga kuchinja statement akati mukotsanjera wakataura kuti baba vedu haana kumbouraya haana ropa mumaoko mweya uri kunetsa uri mudzinza. Ina handina kufamba nefoni sori handina kufamba nefoni tichitaura vachimbadzwa wanga wane umwe mupurisa wanga wakamira nebasa iri. Ndikati mari iri apa ndabudisa $10 zvendandina ndikati tengai airtime inokwana mufonera wamukotsanjera izvozvi tiri pana takagara pana akaona namba idzi ndedzavanhu vekwamutangamira unokurumidza kana kudayira tanyara dzakabva musasatomofonere mukotsanjera apa vandatoona kuti vanhu havasi kuchada kudiniba kuti zvibude because mukotsanjera aizotaura kuti chokwadi chakabuda padare rake tibva tangonyarara zvikazvi munotsvagirwa umwe munhu kana musina mari yakakwana munotsvaga wane mari dzakadzikira vamwe vanogona kuda ma150 ndo vachimbadzwa waidaro. Tikati alright kana paine vanoda ma150 ini ndandakuda kutoona hangu ndanda kutonyepa ndichida kuona pfungwa dzavo kuti vanoda kumbodini vakuda kuti tiende mberi here kana vanoda kuti zvifire mupamberi isusu titambure titi mhuka dzichibaisa. Ndikati aiyo kana kuri kuti awa munoda kuti pamunhu anoita kana ma150 zvavakureva kuti imba yako Aaron $75 isu imba yako Kevin $75 zvazvina wachimbadzwa ndikati asika kana zvakadaro inini mari yangu nditori nayo mangwani chakuswera mangwani ndotounza $75 apa ndaitonyeka tira kuzwa pfungwa dzevasikana zvikazvinatanya izvai vakutotaura kuti mari yacho ndinayo saka kuti nditeera handina mari yacho vatatoona kuti achibva azotaura futi etanyara kuti aiwa isusu kuti tichatoungana ndokuti vachimbadzwa vakati muchazonyatsa munenge makutanga zvikungana dzinza rekwasauramba rese inini panyaya dzavoti zvakaita ndanga toda tichi kuuya kwekudari kwandaita ngekuti ndaona kuti havasi kuchada kuuya kufeedback kuuya pamberi penyu vangu vasuchada changanuka saka ndaita kutosungisa kuti zvinenge wasungwa wauyawo kupi kuno toda kuti vachitipowo date pamberi penyu changanuka because February wakatinyepera kuti kuenda kuna February wakaenda wakatemeresa munhu hanzvadzi yawonyora wakaenda kuna Nagwazai wakabvunzwa varipo nengozi kuti wakamutendai kwamwe weshimba ndiani Nagwazai wacho varipo wakaramba wakanyarara wakanga watonyepawo kuti awa ndipe wedu ndiye akashanda iko. Saka tatoda kuti watipowo date nokuti kubva futi patakapuwa muna March patakapuwa macharges ndiwa mukotsanjera hapana chakatoreka saka ndotoona kuti mhuri yekwedu ndiyo yakuita mhuka yezvidaiko yekungouraya yekungozi ngauchiripe mhosva dzaAaron. Saka ndandoti watipowo date pari nhasi kusvikawo pamusi wa3 April inowa Easter Friday Good Friday nondozuva rinenge rakasununguka kwedzinza because ngozi yakataura kuti imimi imba yekwedu yekwakivheni haisi kuzofa yakabvisa $1 pakufambira nyaya idzi kunyange zvatandaita pana ndanga singafanira kubviswa $1 kazi ndakavashungurudza dzakakwana imimi imba yako Aaron kunyange kooripa isusu hatibvisiseni dzinza rekwasauramba ribvisiseni wakataurirwa kuti ndisamuuraya munofanira kuti kuripa ndini kuitira zvese ndini because hamusimiwo makandiuraya ndibaba wenyu maawani handichamuda saka handisi kumbozwa action iri kutorwa ipapo saka ndaikoda kuti vatipowo date riri padhuze tisasava penguva yakareba ngotoita gore hatisi kuda kutangaira
akatikaita zvakaita haangori pane zvokunetsa kudhetisa murechi Masuta Changamire. Nditi ndinonzi James Saura. Nditi patakauya pano takauya neuchapupu hwakakwana hwekuratidza kuti munhu akatishandira aibva kupi. Tikauya nemhuri yake, tikauya nedeath certificate, tikauya nemagwaro airatidza kuti munhu akatishandira aibva kwaMwoyo Weshumba, aishanda baba wangu, aidzidzisa paMwoyo Weshumba primary school. So kuzonzi takaenda kunochekesa zvandizivi kuti zvinorevei. Takanotsvaga nekuti takatondera kuti baba wedu wakashanda paMwoyo Weshumba, wakatora mukomana yainzi Mapipi George Gwazai, tikauya nemhuri yake panapa. Mudzimai wacho nevana vatatu nasabhuku Mwoyo Weshumba wakauya pano nemudzimai wavo nemunin'ina waMapipi achiratidza kuti ndivo vanhu vatakashandira. Saizvo kunzi tinoenda kunoripa, isusu hatisi kubvumirana nazvo nekuti isu hatina ngozi yakabuda kumusha kwedu ichiti takauraya munhu. Kana zvinotaurwa kunzi takabvuma kuti tine dheti ratichaenda kunoripa, hatina dheti iroro, hatina zvakadaro. Isusu takauya pano tikakuratidzai Changamire neevidence yatakauya nayo kuti munhu ari kutaurwa kuti takauraya, hatina kumuuraya, baba wedu haana kuuraya. uyaruza rukudiwa rukudiwa kuti Ameno kumba kwawo iko. ari kudiwa ari haana kuuya nhasi tangotiuya kutori kufeedback ine magona ngauitizwe nyaya yacho ipere kosi kana pasina hapana kana pane zviripo zvokadziswa handiti kana Changamire takauya zuva rekutanga muna January, so 8, I think it was 8 January. Pano munhu iye anga asipo futi. Tikazouyazve akauya munhu iye pana. Haana kubudirwa zvokuratidza kuti akaurawa nababa wedu. Ngozi inouya kumba kwedu isusu. Baba wangu mumba mavo kunana 4 brothers nesister. Hakusi kwekwairibuda. Iyi imba imwe kuroku yekumwe uye saidi. Chakaitika ndechekuti ndakambozvitaura futi. Chakaitika ndechekuti baba vangu vaishanda paSt. Augustine's vari teacher. Vakatora baba wake uyu akamupinza amene kwaitemwa huni kumadhomu kuya basa. Baba wangu ndo vakamupinza basa. Unongoziva zveruvengo amene zvakafamba sei? Ndobva atanga kuvenga baba wangu. Endi vaigara kudhuze nekwataigara kuTsonzoko. Ndobva azotama akuenda paVhumbuno. Amene zvavanga vanetsana ipapa. So isusu taakupindidzwa nyaya dzatisine nadzo. Ini baba wangu haana kuuraya munhu. Takauya neevidence inoratidza kuti baba wangu haana kuuraya munhu. Saka kuti ndinzi nhasi ndizoenda kuChipinge, unonzi ayo aripo munhu zvakafanana nekuti Changamire wabirwa nemunhu. Wobva wati ndikususpecta uyu ndiye andibira. Uyu wobva wauya neevidence kuti handisi ndakubira. Iwe wobva wangoti aiwa chinhu changu ichi handisa ndachiona. Iwewe hande unondibatsira kuti nditsvage munhu akandibira chero usiriwe. Kana kuri pane zviri kunetsa kumba kwawo, hazvirevi kuti ndini. Kana kwakanzi ndezvedzinza rekwaSauramba, handisi baba wekwaSauramba inini. Sauramba ine vana baba vakuru kwandiri. Imba yedu yangonhongwa naiva vanhu. Vakati hanzi ndiko kune munhu akauraya, baba wedu ndiye akauraya. Hatina zvatinoziva. imi vari kudiwa vakamuona here haruza rukudiwa Takamuona. Nyaya yakatangira kwedu kuTsonzoko. So yakatanga musi wa22 December 2024. Titori kuHarare. Tikatozwa ana mai vachifona zvikanzi hanzi kune dare kunoko. Kune dare ehe. Tikatofungidzira kuti hameno dzimwe nyaya dzemusha. Atove manheru takazozwa ana mai vachiti nyaya hanzi ndenyu. Hanzi baba wakauraya munhu. Baba wakauraya munhu. Nenyaya dzaitotaura zvichinzi baba wakati pane aibuda muprofita. Achiti hanzi baba wakati vaishandisa munhu Mapipi mahara, vakati hanzi ndozokupa mukadzi zvichidaro. Aifata. Izvo zvazviti. Anyway, ndobva tatangira kuTsonzoko. Dare rikaitwa, wakaita ndoizwa tidaurwa mai wangu 82-year-old. Kunzanzi murume wako akauraya, bvuma kuti murume wako akauraya. Waine muprofiti neighbor wavo ivavo, anogara panext paudai. Ndiye ari kuvafambisira nyaya dzese, akavafambisira nyaya dzese. Ndobva musi wa22 ndandisipo. Tikatodaidzwa zvikanzi iwe hauna kuuya, munini wangu anga asipo futi zvikanzi imi hamuna kuuya, saka takutovhundutsirwa paya zvikanzi munokonzera matere munotama nekuti hamusi kuuya kudai. Muri kuona havana kuuya nhasi, izvozvo vatori kupi? Vatori kunofarisa nyaya idzi.
ndandisiri kuita ndaitori kuchechi kwamureho. Then takazoyamisa 25 December tikakumbira madzishe wekwedu nasabhuku tikaita dare futi musi wa 26 December 2024. Akauya muprofita akatomboramba kuti hanzi handisi kuuya because ini ndakatokwidza nyaya kumatare handichauye futi ndakapedza nazvo. Ndobva azouya payapa tikati ngaauye muprofita auye munhu wacho ari kubudirwa ngozi yacho wetiibvunze mibvunzo. Tada kutobvunza kuti tinzwe kuti iwe wakaurawa nababa vedu waishanda papi, waiitei, wakabva kupi? Akauya hatina kubvunza chinhu, waingokarara wachingoita noise, hatina kubvunza chinhu. Next thing takabva tati isusu hatichadini, ndopatakabva tatsvaga kuti munhu yaibva kupi, tikaona kuti aibva kwamwoyo shuma. Tikati isi hatichadzoki futi kupi kwashe, taakuenda kwamambo ndokuripota kwatakaita nyaya kunoku, kuzosvika kwatakaita kunoku. Kusvika kwatakaita kuno tikauya neevidence yatakakuratidzai Changamire kuti munhu uyu death certificate mhuri yake sabhuku anga aripo, tikanoona guwa kwamwoyo shumba uko. Izvi kutaurwa zvatiziva, asi imi nekutonga kwenyu Changamire makati mauya muri 2 families, saka toda kuti mubve pano magutsikana. Kati zvakanaka nokuti atatoti Changamire zvamati clear panapa kuti takupa evidence inoratidza kuti munhu hatina kuti hana kuurawa. Chiti clear itidi tibve mukataiwa hatisati tasvika ikoko. Chimboenda kusvikiro munodini rinoti vanobvunzira kuitira kuti vabatsirikewo nekuti vanga vane chichemo, vanga vazogutsikana kuti isu hatina chi, hatisi takauraya munhu. So ndokwakaendwa kutaurwa hameno zvekutaurwa zvizo zvekutaurwa sisi vangu vanga vari painda handisipo ndondoshandira kure. Ende matare acho anongozonzi yemusi wa 13 September yaari kutaura kunongonyorwa haina kutomboita summon, kunongouya mafoni pamusabhuku anongouya wongofonera vasikana wonzi kune dare kwamambo. Ndoziva hangu Changamire kuti munofamba nemasamonzi. Ipapa havana kuuya samon, taangofonerwawo tikati ina handikwanisi kuuya. Wakauya nekuti ndanga ndiri kure, wauya pano agara harina kuitwa nekuti anga tisikuziva zvafamba sei. Izvo zvino kuuya kwataita kuChangamire takatumirwa summons uri musi wa 26 or something like that, saka musi wa 31 kune court case. Changamire tinenge tiriwo kumabasa, saka totozotadza kusvikira motozoti tadini tashora dare. Asi takakumbira takapiwa summon rakasvika rikakandwa nepawindo kumba kwedu, zvatinoziva rinofanira kukandwa nepasi pedhoo. Rikakandwa nepawindo ndozoshaya hangu chinhu changu, ndozoti pane munhu akapinda nepawindo unokandwa nepasi. Zvisinei takasiyirwa nhamba yemunhu akati inini ndini nhingi ndasiya summon. Ndikanyora WhatsApp kuti ndiri kure vadikani, handikwanisi kusvika musi wa 31, ndokumbira kuti itwe deferred kune zuva ranhasi. Ndakapindura zvikanzi ahora ndichakuchekera. Ndozonyora mangwana ko hazvina kuitika. Ndikatozoti hanzvadzi dzangu nana mama endai munodini muende kudare, hatikwanisi kurega kusvikira nekuti kana mambo wadaidza kuti uyai tinofanira kuenda. Saka vakauya mukazotibatsira mambo kuti tiwane date ranhasi. Ndiri kuzama kutaura kuti nyaya iyi inenge ine vanhu vari kungoigadzira, nekuti kumaraini kwatiri kubva uko kune vanhu vanongosvika pamba. Mai vangu va 83 years ava ende handisiri safe, ndaakutotya kuti chii chiri kuitika. Bozi vanhu vanongouya vanongosvika anytime vachingotidaidza kuno. I don't know what we are doing here. No, it's okay. Right. Ini baba, madini wenye arikubudiwa ari pahondi. Izvo arikubudiwa akabudiwa akataura kuti kweza waita anga kutaura Greek. Haana kumbotaura Greek pamusoro Changamire. Ndiri kuona kuti tatoreswa mhiko pano asi pane kunyepa kuripo. Baba munini wangu ari kutaura kuti bazi mapipi gwazai wari kutaura nhoroondo yemauriro akaita mapipi gwazai mumba mavo kuzoshanda handitya. Asi padare redu matare edu ekutanga mairi kubva remusi wekutanga ndo pakazobuda zita rekuti mapipi gwazai. Isita tisingatozivi kuti ingozi. Wakangobuda mweya uchitaura uchabudira endai muungano kutsonzo. Asi unganai pane madzishe nemadzisabo ndini ndakazvifambira tikaunganidzwa zveshuwa. Takazoshandiswa kuzwazi Aroni wakandiuraya. Asi zita takabvunza ndiani akazita richabudira kumberi. Pakabvunza Ishe Mukoyi wari muno kuti iwe ndiwani, akataura kuti nditauri zita rangu. Wakandishandisa asi waida kundishandisa futi nditauri zita rangu. Zita rangu wari kuriziva. Zita rangu wari kundiziva asati ataurira. Saka paakazotaura kuti Aroni sauramba wakandiuraya. Wakazi iwe chitaura zita akaramba. Zvikazi mai wacho wamupambe nemai nemusikana
akapeta maoko zvikazi munhu aizi ani mai wakati handimuzivi zvikazi hamuzivi here mukomana Ruth arutaura kuti ndakaurawa mumba menyu asi ndaimushandira ndichipfudzira mombe dzenyu zvikazi munomuziva zvikazi handimuzivi zvawazoti mukomana uyu tiri mukomana akashanda asi handizivi kwaakazoenda zvikazi aizi ani zvikazi tara randirizivi ndandisingarizivi zvikazi makagara naye kwenguva yakareba sei zvikazi ndakagara wakatishandira kwegore ishe mukova yakati gore saka pamaimudaidza maiti chinyi maita iwe mukomana here kana kuti chinyi zvikazi aiwa ndaisingazivi zita rangu ingozi paikazi ndakashanda kwegore wakatishandira kwegore yakatoti ndakashanda kwemakore akawanda hamuna kundipa mari yangu makati muchandipa mari yangu ka1 kana kundipa mukadzi iri zvechokwadi saka asi hamuna kuzoita izvo mukandiuraya zvikazi mukomana mwaimudaidza muchiti chinhu paangoramba saka paakazoti ndakuda kupisa imba ndo paakazotaura zvaomera pekuti hawasi uchada kuenda kuna kuchipinge kwakataurwa navamukoti kwakabudiswa ngozi ichitaura It's not always the case with the to believe in Can I go for a second option? And most of it, then monomaso decision. Was there no music? Move based on research, just what they say. Pana pamusoro ishangamira padiri kuda iso hatisi kubhesa navamukotsanjira wega pane muprofita akatanga wamakazongobvunza mungati achiti muchiti iwe wakaikuenda kutsanga kwacho pachiudzani kwakaraswa munhu akataura kuti aiwa ini ndakandichida kuti tiende ikoko asi ndakazoona pakuda kuita kakunetsana ndandaregera mungati aiwa waindo ndiangari wekutanga wamukotsanjira wanga wechipiri ndurimepa kuti munhu iye muprofita yaitaura zvekumaziva ndichirememba ndichitaura kuti enda pakanochimaziva enda moto report akatanga kuti ndichadini honguchangamiri kana muri kutondera patakapai madocuments tikaripota panapa makabvunza kuti ava tauya namapipi akatishandira isusu pana anoziva here mapipi wavari kutaura hapana akasimudza maoko havana kusimudza maoko saka izvi zvari kutaura kuti kuchipinge unoita sei changamire tine urombo handifungi kuti ini ndiri kuenda kunotsvaka munhu andisingazivi paruziwa nemunhu akabudirwa munhu acho akabudirwa neupi zvakadini saka pasa paina muposachera vamagaza namboona vangosipoba vakaita mwe mukadzi akaita chidikiso mbijana tikurei mbijana ndiakabuda kuti panzana handiti then wanziwa dare rakhona kuposachera wakazonga nemeswa nakusauramba totera mhepo ichisi pane chii kwaita kumba kwayo tino maona gwaza shoko kumwe panga tori kumsocho then avanziwa wapo madhesi wabvaona panzana ngosha kuti musocho end of February 20 tozvabuda panzana then awe magiraza wakusouth Africa ni South Africa wakaita seni aiwa towira mzi ndiwo ndakazobata kushinza hapo pabatanga nachi ari mudaro ndikasama samunika 2 pawazi ndakati nepa wiro ndikatoza kuti ndasvika pamba pasina unoba ndikataura nepa saka kama ndaona kuti rakavhurika ndasa nepa chi nepa window ndikataura kuti ndakata nepa window ndo zvoro nditakaudza ini sacho vanzi kuti awatoripo shumba naye kumoti watoripo wesise murika kana saka uda pana mwe chiremba kana kufamba kana zvimwe chiboya then muningina uyu arunzano anopenga kana muchinzwa kwavhumunodzi kune benze kwavhuno chayawo nematombo so ndiye sana muningina uyu atoivhayo ndizvo chamuneye but panapa asabuda panapa saka kwati vari pana vanhu tuwa rubuda kwasauramba musikana akabuda panze apa neye arupenga arudza ari kwahondi pandosachika kwavhuno ndofuka tikatangira ipapo wese vari kuti tobatsirika garai pasi garai this tangu kuda kuti tione mazita Because kana kuti another issue the same family asi kutaura nezvemunhu wamutaura nezvakare arona uyu arupenga kutaura nezvearona arutaura nazvazvo arikubudirwa chete uyu anotopengeswa wamakauya naye panapa ndiye wamamakaurira muri kuvanduzawo handiti ndiye wamakauya naye haasi zipo pane umwe ari kuita zvechi
zveupenyu zvematombo pamusoro ndiye wamaakutora futi kuti toda kuzwisisa pamusoro ichangamira isisu ndokwati pane uyu ari kupenga nditika akangotanga 2016 kungorwara chimboti kurwara hamiri chinya nditika kuti tizozive kuti zvinhu zvinoitwa kwaaroni ingozi yacho yakazototaura iripo padare wese wari kwaunewedzinza kuti ngozi yakataura musa 22 December 2025 ndopa yakataura kuti it doesn't make sense now. mapi Unaona zvisina make sense. Aifanira kutanga kutaura nezvenyaya iyi ndiye akatanga kurwara in 2016. Then haana kutaura. Kobva kwazoti 2025 kwakuzouya umwe haakutaura. Asi uyu nyamba ari kutaura, uyu ari kundopenga. So it means kuti chinhu chiri kupengesa nechiri kubuda uko, those are two different things. Hachisi chinhu one. pamusoro ichangamira Batsirana. etibatsirei Saka ini chandofunga kuti inini ndisununguke kuti ndimbodhira nechii. Saita muzuva tari kupenga mukupenga. Because ini chandokuramba pamwe ndechekuti ngozi one haipengesi uyu yopengesa futi uyu same thing. Inoita one at a time. Ngozi inoita one at a time. ngozi apengeba inotaura handiti ngozi inotaura kuti ndakaurayiwa inini ndakaitirwa makati ndakadai nyaya yekupenga ingozi here kana kuti chinhu chiri mumuchamenyu masauramo chamunofanira kugara pasi semhuri yemwari musati manongedzana musi kutongedzana imimi semhuri mune munhu ari kutema munhu nematomboka imwe ngozi yamunogona kutopesera maana yekuti munhu iye yakatema munhu mumusoro ndingopindo ipapa ndinoda kuti haisi nyaya yekupenga yakatrigger kuti auye kumba kwedu ati kwakafiwa nevanhu tu saka kune dambudziko ririko but vakurilinka kwatiri isi takava neevidence yekuratidza kuti hatisi involved kwakafiwa nevanhu tu isisi kana vanhu vauya nenyaya dzekufa kwavanhu ngavatouye futi nemadeath certificate bcause tinoziva vamwe vanhu panapa vamwe vari pane edzi vachiuya vaititaurira zvinhu zvakadhakwa panapa saka kana munhu afa uya nezvese kuti parunzi clear circumstances dziri papo hapana chakanyorwa pamedical boards manensi nemadoctors atonyora cause of death kana munhu afa nezvisingazivisikika panotobuda futi pasina chinhu bcause mukauya meigara meitemesa mambo musoro kuti wakauraya vanhu vatatu wakauraya vanhu 5 but uyai nemapepa meitaura tichitondera tiri panzapa yekwana okay continue vari kuti takanga tiripo musi wauya chiremba mukodzanjere vakasvika mukodzanjere sakanogara pamberi nanzodzi yangu yari abaro saka zvadaro akatotanga kutoti mimi ndimi mwanani vakabvunzwa kuti baba vemhuri ndiani ngomangu wakati ndini baba vemhuri asi havandinawo arona akati ndindauya newana waarona ndini baba wacho pakanaka sei mimi vanemi muri kuitwa bhini nevamusha muri kurasirwa nepodikati hatizivi zvadaro mukodzanjere akaramba achitsanangura akati indoda kuziva kuti mukomana kana ainzi aishanda kubharinga ndiani wakwasauramba akamboshanda kubharinga ndimi akati ndakashanda kubharinga navictor akashanda kubharinga asi victor haana kuya ari kurwara tozvanzi zvakanaka iwo ukazondizva nzi ndakasiya mapipi ari pabasa ini ndikazopenjenwa ndikasiya ari tikazoti iwe zvaunga zvamamuchiramba nyaya iwe unotoziva kuti kuya ishanda kumakuchi kubharinga iwe akapenjenwa ukasiya aripo asi mune muchingodi muchinyema dzimwe nyaya tikatanga kutotaudzana mberi pangu sandisanjera kati irege tivheneke nyaya avheneka vaita zvavanoita pabasa ravo akanyikona kwandiri kuita hameno maitira vanoita akati tsvimbo yangu yatarisa kwandiri ndobvunza arona akauraya here arona akauraya here haina kutarisa kumashure kairi kensa kechitatu vadaro tsvimbo yakatarisa kuvanhu vakawanda zvikanzi tsvimbo yangu rega ndikubvunze futi ichokwadi yatarisa kuvanhu ikati imimi vanhu vokwasauramba mukati menyu mune vanhu vakabata pane akaisa rokupesa mapipi ndikati asi makurasira arona haana chaakabata ndikatozvinyora mbuku arona haana chaakabata
Saka muri ndiye mungaita bhinasi arona anaro mukati menyu mune zvakawanda imi mudzinza menyu mutona vakaromba mune vane nyoka mune zvakati pakataurwa zvinhu zvakawanda asi iye varongoramba vachititi ndimi asi kudare Kotsanjera akati arona ana zvakabata tingasimuka kuenda kuchipingi tikadzoka futi pasina chataona masvika saka ndinovafuniraidza chandatoona katiche kuti maamuripo mese asi makazwa zvakasiyana ndizvo chete uyu akazwa zvake ava akazwa zvavo ende wakatonyorera nepasi ndozvataona imi mutaura zvenyu saka makazwa zvakasiyana maamuripo mese asi makazwa zvakasiyana saka manje kana zvatodaro you cannot based on that kuzvitora now kuti zvatoa concrete we have to find other ways other means kuti tokwa chikudiva chaicho chaicho noti zvakiti zvatuita because ndine my worry handiti ndichikuti it's not only one thing chikuitika mumhuri muri kupengwa mumhuri muri kufiwa mumhuri munowana mubudirwa so achingawi chiri chinhu one chikuita zvinhu zvese izvi it means kuti tore combination yezvinhu zvakawanda zvirimo mumusha of which as of now we cannot pinpoint kuti iwewe ndiwo uri kukonzeresa chii azviti ndakachida kutaura futi kuti anzi ngozi yaAroni handiti kumba kwedu muprofita akauya uya wamakamboona akauya kutsonzo madzishanga ari kuna sabhuku zvikanzi kuti zvipere tofanira kutransfera ngozi tiise pamba bani tiise pavana vaAroni ambozvitaura kuti tiise pavana vaAroni ndikati no problem because ndakaziva kuti hatina chatakaita sisi vangu vakagara vakaisirwa anzi vakaisirwa pakaiswa ngozi yacho nemuprofita waari kutaura muprofita wake zvikanzi munin'ina wake ari kupenga uya zvikanzi nemuprofita kuti zvipere ngatitransfer kupenga kwacho kwasauramba zvikanzi ngazvisva uye akaisirwa hatina handita chandiri kuona zvakatransfer nemuprofita zvinhu zvacho zvikanzi zviuye kuona saka ingozi iri kungotaurwa evidence yacho isa hatina chatiri kuona isi zvinoratidza kuti baba vedu vakauraya dai akauraya vanhu vekwamapipi taimhanya kwamapipi uku kwete kumhanya kuswera chinetsana mumusha muno izvi inyaya dzerovengwedzi kuona kwangu inini nekuti hatina chatakaita ndokusiri ndadobvisa kuti munhu akafa asikotaura munhu akafa ndikokwamapipi saka imimi why muri kuenda kunomwe sauramba musingaendi muna mapipi wanizechi nina munoziva baba imimi hamufanira kunge kutsvaka zvizvero mapipi wana mapipi ndo wanofanira kunge uri kutaurirai uzainooreti mukaenda kunana mapipi zvinhu zvatira kutauya mwana wenyu watinetsa mozi upi moti munoenda pana mapipi kwakuafika kuti atiuye titaurirane mwana wenyu wadii wanetsa because my one is getting to say more about titaura zvinhu zvekuti teerera teerera musafunge nyaya kuda kuti defender it's not about defending yourself or getting away handizvo totitsvage nyaya yedu kuti what's the best way tikwaisa kuti nyaya itese ipere ifambe handisi ini ndikubvunza mubvunzo kuti imimi handisi ari kupenga munina wenyu ndizvo zvochangani ari kubudirwa ndiani muzukuru mwana yehanzvadzi yangu ari kubudirwa chiti ndiani ndimapipi gwazai ndimapipi gwazai wai muri kuenda kwagwazai muri kuenda kwakawanda takazi mweya wakabuda pamusoro echangani mweya wakabuda wakati unganai batsirei you don't choose what suits you kuti problem ipei ndiri kune dambudziko mataurirwa munhu ari kubuda kuti ngewekwadi but hamutoda kuenda ikoko kwamataurwa kuti ndokune munhu ari kubuda
Andika mukuprefera kuenda kune wemhuri ari padhuze. Why? Imimi tikuti isusu endai kupi kwamapipi kwaGwazai. Masvika kwaGwazai moti ndine vana vangu vatambudzika ava, uyu ari kupenga, uyu ari kuburirwa, uyu ari kudai. WanaGwazai wobvunza mwana wavo kuti ndiwe here mwana, wakafa sei, wanga wati tidini, wotaura kuti ndoda kuti mudai. Kana vadaro vadii mapedza maugadzirisa nyaya, because apa muri kurwisana unosauramba but hamuzoona Gwazai kwedu. Endai kwaGwazai kumutaura kwaGwazai, mobvunze kwaGwazai, WanaGwazai wokutungamirei. Mova mabvunza kwaGwazai manje, WanaGwazai vachibvunza ndiwo achabvunza kuti wakaurawa ndiani. Iwo wachitaura kuti ndakaurawa ndinhingi, wakaurawa sei, ndakaurawa so. Saka wakavati todini, wozoti mudai so. Ati vanhu vaane right futi yekuti ivi nyangwe go back to sender or whatever. Ati ndiwo WanaGwazai not you. WanaGwazai ndiwo right mana vedu tazwa zvatakuita. Wakawigwa papi zviya. Andika kuzi muchasvikaza wokutaura kuti Gwazai wamuudza kuti ndiupi. Isusu Gwazai wedu wakarwara uyu akafa nechirwere chakati, death certificate yake rirapa, handi guwa rake rirapa, then mochidini manje. Pamwe vandoona kuti shonga hatizivi. Kupenga muzukuru. Mwana, munin'ina wangu. Wamati mwana yatazi. Mwana ndio akazokudirwa nengozi. Awenda muzukuru. Azidi muzukuru kana zvakaita kuti zvatobuda kamuseko iyi kwasaura. Sei zvinoita kwazukuru zvisiya kwaAroni mwana weMozisi. Pamusoro changa. Zvinopanoka zviri kuuya kupi kwaAroni. Imi papo regai titaure pakubatsiri. Imi mukaona kutaura kwakuti kwakunetsai. Andika imi mendai kuno kubatsira kuti ndizosereiwo zviro izvi ngazviende zvibve mumhuri mangu, zviende kune munhu akakudini akauraya. Zvinhu zvoenda kupi ikoko. Imi musasataura nemunhu pa, imi muonai chete nezviri kuitika kuti uyu ndio kupera. Asi my advice to you, endai kwaGwazai. Munotaura WanaGwazai, kuti WanaGwazai ndio zvamukusangana nazvo muupenyu mumhuri yangu. WanaGwazai wochikutaura kuti mwana ari kudiwa ndokungaadini ngaauye, mwana ari kudiwa udini moenda naye. WanaGwazai wosvika wotaura nechii nemwana wavo, wochipiwa nhoroondo yekuti ndakafa sei, ndiri papi, zvakamira sei. Nesolution yacho unobva ataura futi kuti vakandiuraya ndikuita zvakati. Nyaya yapera. Noti zvokuramba munongedzana Aroni naJames. Because even nyangwe unganongedzana, nyangwe Aroni akati chii, wana wacho wakati tisu zveshe baba hatizivi, baba wakadini wakauraya. Ati kochidini. You see the problem? Mochidini. Sure, but baba wakauraya. Baba wakadini wakauraya. Zvino makamati tishinini. Iri makuda kuripisawo. Kana makuda kuti watore upengo hweu. Tanga tichitoita zviri kuteera zvaitaurwa nengozi kuti ndiendesei kumba kwanditerefedzi. Ndosaka ndatira. Kana mimi muprofita akakwanisa kuti ngozi haisiko, andika 1 kodai kusina munhu achikubudiwa umba kwenyu. 2 kodai kusina munhu ari kupenga umba kwenyu. Zvinhu zvakadini zvakaenda kwazvakadini kwazvakabva. Anditi so kuratidza kuti muprofita yenyu haana kuita basa kana kuti ainyepa. Inyaya yekuti akakunyeperai kuti ndaendesa, iye chaendesa padii hapana. Saka inda vanhu vakadaro ndaiwada maningi. Ndaida kuti muprofita uyo auye panapa pamberi pedare atransfer. Tese tiri kuona pano kuti tese tiitwa mawitness
Isu kana kumubvunza utomubvunza wakazotodini zvanoda kumubvunzawo because isusu we are also concerned. Because at the end of the day munoenda kushandisa zita remunhu wakazvipira akavazorora angamugwa but tikuti isusu let's find a lasting solution in this chief. Awaka producer death certificate raGwazai rikataura chakauraya chi Gwazai ende Gwazai neguwa rake richi akamubona saka awa kuti mwanongedzeka kuti ndiwa iwo producer death certificate kuti munhu akapanda zvakati ari pakati akadai imotaiwa handizvo handisi taakuti isusu tribe law inoti it is your duty to prove beyond reasonable doubt kuti uyu ndiye akauraya pamusoro yechangamiro ipapo mandiyamura chaizvo pfungwa iyoyo ndangati inayo yekuti kana zvanetsa sezvazviri kuita handitika ndaakutsvaga kwaGwazai nekuti ngozi iri kumba kwangu handitika ndinoibudisa inongobudiswa yoti taura shama chinditungamira ndiende kupi ndandisikadi kuitaura pfungwa iyi aiwa matenda kana yauya uvozoti hazvishuwa mazvita shumba westonoti abambo yasvika wapa yakatumirwa paya vaisati yasvika mazvita yanochangamira ndakuenda shumba ndakwendayo pfungwa iyi mazvita changamira ini ndinotori neconcern ndofunga ndamboitaura yetraffic inongoramba ichingouya pamba pangu vachifambira nyaya idzodzidzi namai vangu vakura dzimweni dzenguva pane vana vadiki so ndiri kutofunga kuti ndichashandisawo magwaro emutemo ndipiwe protection. You are becoming too English. It's not about too much of anything is very bad. And we are saying we are in a traditional court, and the solution should be traditional. It should not be otherwise. Because we can't be practicing traditional. At the end of the day, we apply Roman Dutch law to solve it. Through customary law, let's stick to customary law. We also get customary law solutions. For now, we have said this case, there's no one that's going to be able to uyu ngaachiende kwani kwaGwazai apedzana nemuri kwani ikwaGwazai audzwa kuti zvinhu zvakamira sei haaui kwamuri. He has to come to this court first kuti pandakaenda kwana Gwazai ndakasangana nezvakati kwakanzi zvakati then isusu will check it up from there. As for now mbuya ngawadye zvakanaka vatambararawo pasi pemugwavha zvakanaka hapana kana nyoka inouya. Thank you.